Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Garai pasi mutsanangudzire nyaya yenyu. Pamusoro headman Godora newadare wese. Ini ndauya pano ndatumwa ndi baba wangu William Mataswa pamusoro pehanzvadzi yangu yakagara apa iyi. Ndakaona Tanaka ari kuuya nehanzvadzi yangu ine mwana $70 echiti handichadiba mwana wenyu uyu. Ndo pane nyaya yacho. Nomboti nomomira mwipa. Hanzvadzi yangu ndatumwa ndi baba kuti ndimirire nyaya iyi. Baba ndiwo akamhangara nyaya iyi. Saka inyaya yehanzvadzi iri panapa iyi naTanaka uyu. Ndio mwana wake uyu. Takaona mwedzi wapera uyo mufunga paseri ari kuuya Tanaka echitaura kuti mwana wenyu uyo handichadiba. Sikonzero nei? Akati inini ndichiri mwana mudiki uye wabereki wangu hawasi kudaba mukadzi uyu. Ndo saka takazomhangara mudare muno. Wakanga akaroora ere munene? Haasi kumbobvisa akabvisa kana sendi. Asi wakauya $70. Yekuri zemheri mabhegi. Nemabhegi acho. $70 kekutura. Wakabva wauya zvese nekurora zvese ipopo $70. Mushure mukugara kwenguva yakareba sei mwana uyu? Wakagara gore. Gore rese. Dai imimi pakagara gore rese kwakuzoya zuva rekutura pamusoro pegore. Imimi muchiona mwana wenyu maiti uri kubasa. Kune wakauya $70 pa 366 days. Wakauya nezvo zvese zvakadaro. Nemwana pamusoro. Mwakatambira ere? Takatotambira. Asi hatina kuti baurora takanga kuti takanga tiri vanhu kuti timurowe takaona kuti hazviiti but ngatisowo kune dare tizwe kuti zvinofambiswa sese. Azvita hei. Pano nechibvunza ri kuna Mataswa kuti toenda pana Tanaka. Ndoda kubvunza kuti pawakauya achitura hanzvadzi yenyu akabva atura nemwana wake ere? Isu takamuti tora mwana wako tikatomboramwidzana nyaya yake kana mapurisa ichida kuonaka kuti unoitawo sei. Saka ndiye mwana wacho uri apo. Iye mwana akaramba. Aiwa haana kuramba anga agashira. Asi mapurisa wakati mwana uyu mudiki vanhu vakumatasa munosungwa nemutemo mwana uchikuyamwa. Tanga tamupa mwana wake. Tatora wedu isusu. Ndisaita naka. Makasimuka. Ndotobate nzeve yako. Kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Taura chidaidzisa. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Daira zviri kutaura. Vasori mambo vese vakatera zvitaurwa naava handiso vapiki ngati zvitaurwa naava zvataura ndezvekunyika. Taurisai mukoma, taurirai kunoku wasiyanai navo. Ndatizvavari kutaura kuti takaendesa mwana asi hatina unoramba. Ndosa ndati pekutanga ndati chokwadi kuti ndakaendesa but handina kubvira ndaramba neamaundi yemari yataura haisiyo futi. Wari kunyepa? Paamaundi ari kunyepa. Then kuti takatsveta mwana kuramba handambobvira ndati mukadzi handimudi but pane nyaya dzainetsa zvisingaiti kumashure. Ziya zvekuti takatanga tomboti pekutanga tichida kunozivisa kuti agama ari kuye kunozivisa kobva paita zvakaitika here pakutaudzana kumafamily yekumukadzi nekumba kwedu. Kobva zvaratadza taudzana kwacho kwakuri kwei? Nyaya yanga inge uripo ndeyekuti uyu musikana aiti chese chatiuronga mumba medu ofonera nani kuna mai vake. Saka pane pamwe mai acho paaizondifonera achindibvunza achi imwe content iya yekuti hafanhi uiziva yomba medu tiuronga titu iyo fonera mai. Mazona kuti pane muronga muri tu sababa namai iyo fonera mai. Kobva zvakona pekutanga. Wakamuendesa kumba kwabereki ake wakaenda nemabhegi ake? Akaenda nawo but pane reason behind. Pane zvaakasiya ere kubva? Zviriko. Wakasiya? Hembe nechiyere madhishi emwana nemwana. Zvine nguva yakareba sei akubva kwake? Emandi yakwana. Makambotera ere kuona mwana kubva kwake kana kutaura nemudzimai muchionana zvakamira sevanhu vakaberekerana?
ipapapo ndokati mapesanana atakazoita ndokuti akaendesa mari itsainozivisa mazana pakatanga kuti dambudziko at first, then after dambudziko tikati tonozivisa Pandiri kubvunza ropa zvayo. enda panzo Tabvunza kuti mati nakamira ndikumbura mudzokorodzo pawakaenda iwewe unosiya mukadzi uri kutaura kuti pane mwedzi pamwedzi pacho wakambofambirawo here mwana sevanhu makaberekera ipapo ndinota kwete kwenzerusha chiri chii. malasti patakaenda nemari paipa hatina kupedza nyaya mune zvakanaka Mukadzi uchiri kumuda here? zvisingaiti Right. Toda kuti tipatsanura apa. Ana matasva anogumira babe. Awa ndo ana matasva ndo anasitevhara. Awa kwasha. Right. Imimi wa matasva imimi. Mati uyu akauya ne$70 kunotura mwana wenyu nemuzukuru. Ndizvo here iwewe watononzani titaure senemoni zita nesenemoni hani nyamatori ndizvo here tomboti ndizvo usati tomboti ndizvo panapa hatisi kutamba panapa nzaizve ndati orati makaenda kunotura mari nemukadzi makaenda kunotura orati kutura kuramba mukadzi pachishona kutura kuramba mukadzi ndizvo here alright zvakanaka imimi muri kuti makaenda kunozivisa ndo mataurira muri kuita ndipeiwo list renyu remakaenda kunozivisa naro mari yekurora haitambidzwe munhu sekunge muri kutenga munzungu budisai list renyu remakaenda kunorora naro kwamatasva taura henyu mukoma pamusoro idare asi I hope muri kuda kupindura nyaya yangu yelist. Ndoda kuuya ipapa. Isusu mari haasi akatsvaka mari. Akutsvaka mari akuna basa palist nekuti mari yemunhu idzai mukoma. Mari yemunhu haitambidzwi munhu murodhi kuti takupai mari yekurora mwana wenyu murodhi. Munonyorerana pasi. Tipeiwo list yenyu inoratidza kuti makasvika kwamatasva muchisvika muchiti kana kuti chimbochengeterewo mukadzi wedu kana muchimbotirairewo mukadzi wedu yenyu list yemuri kuti makabvisa mari. Isusu hatina kupuwa list. Aiwa inopuwa here kana munozvinyorera inopuwa munhu here nei. Inzai pamusoro idare hamusari mani panguva yakuti nditaure. Hamusari mani panguva yakuti nditaure. Handika. Ndiri kuti mari ausiwe tisi tinokupa nguva kuti unyaradza dani regera titambe nevanhu vedu tade kupa mukana tokupa mukana utaura hatimbokurambidzi kutaura asi kuti ukati asina basa utogona kurambidza unotobva apa kana kubvisa mugiraundi gara ako eti dhile neuyu woza usiri muridzi wemhosva ungatova uri witness yaiona zvaitika. Ndabvunza mubvunzo wekuti list yenyu mukwasha yemakaenda nayo kwana tezvara wenyu yemakanyorerwa iripi? asi pamari yatakabvisa takangonyorawo pasi. Wakabvisa mari tabvisa 120 iripi list racho? asi aiti zvaruita rumuona list racho riripi? munhu akanyora pasi muzaya wangu abatikana aenda kuharare. Rega ndimbokutaurira. Muzaya ndisamukuru ndo zvauri kutaura handiti muzaya akanyora list samukuru haagari nelist list inouya kumuridzi wenyaya ndizvo saka iwewo uri kugadzika dare rineri uchipa umbowo uri mumhepo wekunyepa kuti 120 kana kuti chiti kuti budisa pepa rawakapuhwa nanatezvara because vanokutaura kuti wasvika iwewe wonzi tiri kuda chakati nechakati tagumira pakati tichada kuzotusumudzira tichibva apa tichienda apa rako rawakanyora rinopuruvha kuti zvauri kutaura iwe muno mudare uri kutaura chokwadi riri papi? Ipapo pauti beva handina. 120 uri kutokabvisa wakapa aya here wakapa ani? Wanga uri poise na. Mwakatambidza 120 ndini. Ndiwo aigashira. Takanyorera pasi. Ini mwakatambira 120 here. Ndina nakuiona. Ameno baba uti pamwe. Sevete ndio ndakaona.
asi pane pedombo wakadzidze zvakadini pamweni wakavhiringika kuerenge mari ungati 120 ka pamweni $70 ini pane pendombobvunzwa iwo mukomana iwo nemukadzi uyu wagara kupi naye kumba kwenyu umubereki wacho ndoda kuti ndibvunze munhu anonzi Tanaka. Vatanaka matimimi makaenda kumhuri yekwaMatasva kana ndisina kukanganisa. Maenda ikoko mati makaenda nemari makaenda nayo nemukadzi ndizvo. Mabhegi ake makaenda nenhumbi dzakawanda sei? Alright, makasenga mabhegi ere kuenda nawo ikoko pahembe dzake dzemati zvimwe zvinhu zvakasara zvimwe zviriko. Bhegi remwana nerake ndo rakaenda. Ko kundozivisa kuti tisine mwana wenyu kana kuti kundozivisa kunotakurisa hembe mumusha ere kubvisa mumusha kuenda ikoko. Nditoti mupindo. Like kubva chigara paione tension yaitika kusawirirana kwaitika within the family ndana patakatanga kutsvaga mari handika kuti ndinozivisa irani pambe newe mwatadzagurirana mwatadzagurirana papi zvakawanda mukadzi waichengeta here iwo waichengeta kuchengeta chako chako Changamire ndiri kukumbira kubvunza mukomana baba wako ari pana baba wako imimi mainyararai kupi vangu vasikazvizivi here kuti kune dare vandituma ndiri pandibvunzaini waende kozotesawo pamusoro yamai ndinokwanisa kukupindurai zvekuti munokwanisa kuzoshaya neanza amai imimi amai imimi neuyo muroro ari uko makafanana makatoroorwawo mumusha nababa vauyu saka kuti mumirire dare rekurora kwaora uyu hamutokwani kana pemakagara mufana kunga mutoripo asi mubvunzo wangu wanga wakanangana nemukomana uyu kuti toda kuti unyatsotitsanangurira chokwadi nekuti waMatasva nyaya yawo ndeyekuti iwewe wakauya kunotura mwana wawo toda kuti upapindure kuti ehe kana kuti hongu kana kuti kwete wakaenda kunotura here wakaenda kunodii ndozvandiri kuti papa netension yanga iripo sai ndakati inzvazvo tension chirungu tension kusawirirana kwaitika pase paine kusawirirana kuripo pfungwa dzawakatora nedzipi ini ndaidaidza kuti papa sina teta kubva chirorana papa sina tete uchibvaita sei pfungwa dzakakuyawo kuti azosvika kumusha make uyu tichakazoitika pauriyo pamusoro pekunga pasire paine kusawirirana ndikati taida kutsvaga tetewo tigadzirisa ari kumusha kwake mari ari kumusha kwake aiwa kubva tiri ari kueda hatinambogara tomboaona tete wake kwake wakaende kuendesa kumusha kwake kuti zvidini kuti agadzirisa paakauya kuti akagara newewe mwana wayo akauya namai yake mai wacho ndo vakaperekedza mwana wako kuti mauya uzogarisana saka uchibva kuti ndakupedza Changamire nherera dzirorwu here dzisina ana tete ndo pandoda kusvika saka unotaura nyaya yatete papi iwo ndo wakapfimba panga pasina tete panga pasina mukoma panasina chii makanga muri 2 right iwo ndo wakatouya kunointrodusa futi kuno vabereki kana kuti mai wakagarana nababa kuti ndauya nemukadzi uyu handiti nhasi wauda kutanga kuda kupushika vanhu vari kudzimba dzavo kuti pamba pasina tete pasina ani nyaya iri kuitika iwo uchiiziva imimi apa patondiratidza kuti apa ini shoti apa patogara mukadzi apa pasina tete wako pana mai wako apa patondiratidza kuti dare racho makatorigara maigara apa ndope makagara dare apa kana baba watoramba kuti nyaya dzacho handimo baba because kana ukataura nyaya kunovhota vhota ndi 23 nhasi ndiani date aiwa nesusu tinokwanisa kutoenda ikoko toda tonovhotesawo futi but zvauri kutaura manjeka ndezvokuti imi muda kuhwanda nyaya tati isusu hauchadi mukadzi here nyaya yacho iperi saka mawinge ikunoku Chakamire uyu mufana uyu unotamba nengwedani sekutaura kwamaita community kuti ava wakatogara dare semagarira maita hamunotadza kuona chokwadi chiripo ndechekuti uyu mukomana uyu haachadi mukadzi saka ndiri kuona hangu kuti zvingazonga kurebesa uyu uda kutemerwa zvirango zvinoenderana neunhu hwaakaita chete kuti azive kuti mwana wemunhu haatambiswi endela ndo zviri kudiwa nekuti mukadzi chaichaika haachadiba tingatipedzerwa nguva ndiwo anawo dare wakatogara raudara right ndoda kudzoka kune murume unonzi Tanaka
chikonzero ini chandoziva ngechinoti kana munhu achitizira ndopaanotora hembe kumba kwamai vake nababa wake. Haukamu kuti munhu akundoziviswa unotora hembe kumba kwaakaroorwa kudzoka nadzo. Zvapachena kuti mimi dare renyu ramakagara mumusha menyu makaita tactic yekuti maamusina pfungwa yekunorora, makazotsvaga kamari kekude kuona matsvetero emwana wevanhu. But chiziva kuti izvozvo hatimbokumanikidzi nekuti hatisisi topinda mubrangiti newe. Saka nyaya yatina ndeinoti tension yako yawaitaura iyaya ndiwo uri kuiziya, kana wakanyarara ndiwo unoida ndiwo usingaidi, zviri kwauri. Asi nyaya yetina ngeyekuti mwanawo wakadzosera kumba kwake uya haangoendesi kungoti tsve sezvinozivawo wakanga kana kuti wailoja. Period yese maigara naye inotoda kutogadzirwa, inotoda chivanhu. Pamusoro pazvo iwo wakatora mwana ari ega, nacho kana akauya kuzoti iwe unoda nemwana wangu chitora, wakatora ari ega. But pakudzosa makadzosa ainomwe mwana kumusana. Haisi nyore mfana wangu. Ndakambobvunza musikana wakaroorwa ine makore mangani? 17. Tokupinza mukati ke. Takupinza mukati. Teramira henyu. Ndandimwe murutonga, ndindi rutonga, ndotonga kuda kwangu. Maringe nemhosva yaparwa. Ngoza kada nditambire dzungu rarutamba pa nomuomesera, amwe ari mukati. Ndiyo misarinya siyo iyi. You can go. Hatimbokumisi kana bijana. Ngozenge risingadi mhondi basi. Wakatore mwana wa munhu 17 years. Wangapedza chikoro here? Wangapedza chikoro? Wakapasa? Hausi kuziva waitore musikana wanga wakasina kupasa here? Vamusina anotora mari zvazo ngepamusana pako. Ndio akamudisturba chikoro. Wakaora upenyu hwake. Pedza omitisa mwana. Wakumusukumiza. Wabereko wao hana chawaona. Thanks wabereko wao uye kuti grocery mwana wangu angari kusenza kwako ane kamunhu. Wauchengeterwa utora futi mwana wako akura. Pamwedzi wese hauna kana hako kama heu kadoko doko kake ake 30 cents kake kuti ndope mwana wangu hauna kumbotenga. Apa utori mukadzi wako unomuda. Alright, waimuroverei mukadzi? Waimuroverei? Ndo andida kuti papa ndikusavirana. Waidzorera here zvawaimurowa? Aitombodzorera. Yochibva kuti ngatamba ndi nemukadzi. Hawaitotora mutemo isa muoko kutonga iye. mwangu. Vaitotonga. Naisho muri padhuze apo. Gira nditaura nemwe ndichidai. Mabvire akaite mwana womusha mwenyu ndo mabvire munogona kuita mushango makaroorwa, munozviziva. Mabudire akaita mwana ndo mabudire munogona kuita. Musafunga kuti mwahati mwakaisa tebrutu. Inocherwe gomba kwakuiswe chapu tebrutu yona kwakudonhereyo. Ukaona uri mwana unoteerera mai neupenyu hwako hakuna kwaunoenda. Hausiro dzinza ramai. Zvabve kutaurwa pauzi baba enyu aifarwa ngari apa kusawari apa kuti mumwe pedzai nyaya dzenyu. Iwo ukaroora mai wakaona shamwari kutamba naye. Ozvizvi mukadzi zvaenda mukadzi wako zvaenda mai wako arutamba nani? Aruma kuhwa maraini. Akamata arutamba newowe. Mai vanoti mwanangu handisati ndada kuti uroore ndimai anorara nemwana mubrangiti zvemishonga. Mai vanoti mwanangu handisida kuti uroore, mai vanenge vachida kudya grocery remwana. Mwakadya zvakakwana kana musina kudya pauja wake aroora, musina raramira zvo mwatoshewa ngemuroora. Ndiye wamuridzi murume mumosheya grocery murume wenyu. Muri kupinda mubedroom yemwana kuti zvidini. Baba akaisipaone mazita mwana uyu. Akamira ari ana baba aifarwa kunge akagarapo. Dai mwakagarapo muri kuti ndiri hanzvadzi yababa ake yanga ine matongerwo. Ndimai. Dai kuri kuti mwana wenyu uyo obva aita, ndoda kuti mundipindure. Nganditi mwana wenyu obva arambwa murambiro wake wamwakamiita imwimwi uye pamba penyu maizwa sei? Ngewenyu marambiro emwamuita uyu. Ari wenyu wazwaro munozwa sei? Zvinorwadza. Ino mufesi wangu anoda kupedzerwa nguwa newe. Kana iwe usikashadi mukadzi handikumanikidzi kana kunyengerera, ndiwe mwene wejira woziva tofuka here kana kuwarira. Mwana uyo hauna kubvira wakazikana kumba kwake, wakaita zvokumutizisa, ukamubarisa, ukaenda ukamudzingira akaenda kumba kwake, ukaperekedza $70 yekutsvinya. Kutsvinya.
kutsvinya ino zvandinoita inini kana wanga usati wakura mwanangu ndinokukudza brain dzako. Mukadzi kuti asataura nani nekumusha kwake unotsiurwa zvawakaroora mukadzi wako uchimutizisa wakamupa here mutemo wakamupa wakamupa mutemo kuti taure imwe yacho mitatu ndinoziya mitatu kurirana kazhinji kacho umwe wacho umwe wacho kutora maresponsibilities apa taure mutemo mingani apa taure mutemo miri badza kuwirirana nogarisana zvakanaka ane mutemo umwe ndokuwirirana kwashoka uri kuona kuti uri kungoita zvekungoita unge banya riri kungonzenga fambai nayo imwe pamusoro hedi isati mbonyanyi utombotenderera wongo kana uyu asikadi mukadzi kana wanga uri kuti uda kuti waenda kunotura inini ndodzoka ndoti vanhu vekwaMatasva waita zvakanaka mauya kuno kuzoti vanhu vayananiswa ichokwadi nekuti makawana kuti hamugoni kutora mutemo mukauisa mumaoko menyu zvisikarevi kuti mamusikaugoni because zvakaita mwana uyu wakadarikira asi muregererewo nekuda kuti pfungwa dzakashandisa mwana uyu JJ haana kudziona iye pachake pfungwa idzi dzakabva kuna mai vakakonzeresa apa nokuda kwekuti kana izvezvi mwana akabatwa nemhosva imhosva yakaita kumusha kweKwaMatasva yekungomitisa kwangonakirwa nekusiya but izvezvi akabudisiwa unzi asvike pakuripa tikati mai ndo zvapo muchazwa mai vacho otaura kuti izvi zvakuda baba acho asi nhasi mudare arimo akagarira izvozvo hapasiripawo paakagara because vese varora ivo mai ava nemuroora uyu saka ndinodzoka ndoona kuti Tanaka une manzwa ainogona kunga aiwana maringe nemubereki wake saka nditakuita ngezvinoti chokwadi dai zvaiti zvendiri kutaura ndo zvingazobudirira ndaitaura kuti KwaMatasva mwaita zvakanaka hembe hamungambonetseki ngoti kana mwana wenyu makatengawo hembe zhinji kuzoti iye amude nekumuchiya wakamona asiri mukuma wakamona akapfeka dzakanaka kwakurungomudzosera mukadzi wake izvezvi otodzoka naye kumba kwake kana asi kuchamuda ngaatanga uya kuzorora ozoona kutaura nemana Tezvara kwete kukuitai vazukuru vake imuri ana Tezvara ipopo hapaiti so ndodzoka ndoti kana iye asi kuchada mukadzi kana aruda mukadzi ngato mukadzi wake ngainde asi kana asi kuchada mukadzi ngezvekutomboorora tozotanga kuzwa chichemo chinotevera kuti inyaya yei ngoti apa kana kuti tibvunze kuti muri mbonetsana nenyaya yei tichazwa nyaya yechizi uyu une musikana umweni kana uzwa kuti uyu une mukomana umweni indo andadzoka marati imbai ndaisa madziso novandu vana ari mapoto asati akumusha kwedu KwaMatasva mazvita Tanaka mutemo muZimbabwe muno mune nyaya yekurowa mwe munhu unouziwa here unoti kudini right mutemo wekushungurudza madzimai unouziwa here unotaura kuti tikakuendesa kumusasa unorarama unorarama here umwe tokuendesa kune anoona nezvevakadzi kodzero dzevakadzi uende kopa chidzidzo kune vamwe kuti asiseme kuponda akadzi mudzimba mukadzi arohwe mukadzi akanetsa mumba unowanzirwe bonde ndo zviripo badzi ende ukamwanzire bonde chibhatiya tera asi uri kuwanze korowa zvawaimurowa uchiona chibude misodzi waifungei wakamutarisaiwo chido chemwoyo wako waifungei zvino handikumanikidzi kuti kana usingadi mukadzi kana uchimuda handikumanikidzi zvandinoita ngezvekuti ndinotaura zviri maringe nereorano vanazonzwisisa ndokupa mazuva nenguva yekuti uzvigadzirise zvinhu izvozvo unazonzwisisa here utotarisa usaidi ndotaura newe zvinhu zviri simbo asi zvimwe zvichakuomera amwe aimbozviita aripo papo ichitaura akatarise pasuda asi rimwe rezuva takazonga takutaura takasumudze musoro dai zvashata
munopinda madhaka ndizvezvi. Mwana usiri wako arohwiba. Hauzivi zvaakakura achitambudzana nazvo mukati mweupenyu hwake mwana uyu. Nedzimwe dzenguva babake namai ake aitambudzika kuti mwana wedu ruwa redu risimuke, achipfuridzira achiita sei, achirwara pamwe neTB pamwe neasima. Hauzizi. Unomuti mbama zeti dirai munhu mvura, munhu uchamuka. Unomuka here? Munhu waenda wasara uine ngozi. Amwe bva ndatati wanzirai maoko muhomwe apa. Kunyange musina mari isai maoko enyu muhomwe, musase pamunhu ba. Anokonzeresa maoko awo. Maisho murupindire nyaya dzana kuti zvidini. Yora chimbotaura ino andibva ndapendera. Nandukumbira mai ane mashoko anga ini ndindi nese. Ndo matauriro adini. Aita chimbotitaureiwo zvakamira sei mbuya. Tichinyatsa kubhozi ndokuti ipere nyaya yacho. Ini ndandiri kupa kuti vana handina kuona kurambana kwavo, vana vanodanana. Ini chacha kumurora wangu ndotomura. Handina kuona chakakunze chekuti paakaenda kozisa kuti taenda kozisa. Wakabva aendere. Ndakanosa nditochema mumba. Pakaenda mwana wekoni muzhinza kuenda kozisa. Mbodzikisai maoko pana rutawo. Ndakatsa mwana wangu wasara sei. Makura mwana wana pakudini. Murora wangu ndomudai. Handina kuona chakachira pamurora wangu. Maita zvakanaka. Chinonzi kutenda utedzi. Kuwa. Mbuya daita kupai nguwa yekutaura. Nguwa dzemasvika apa. Mungadai murikutaura zviri opposite. Asi imi mazviona henyu kuti nyaya yenyu haina maruramiro nekwayakanaka. Handiti maita zvakanaka, taakugadzirisa musha. Aya ndimukoma kana ndibamnini? Ndiani? Ndimukoma. Chizwai warume. Dare rineri arimanikidzi munhu kuti tora mukadzi wako unogara naye. Ende munyika muno hamuna mutemo unomanikidza munhu kuti tora chete mukadzi wako ugare naye usikachamudini, usikachamudi. Asi dare rineri rine zverinotonga kana musina kufambisa zvinhu zvenyu negwara redunhu rineri rakafanana nezvemakaita imimi, zvekuti ndatanga kukubvunzai nyaya yemapepa ekuti pemakanyorerana ndipape muchirorerana mukashaya umbowo. Panapa maakutaura pamberi pedare kuti munoda mukadzi. Ndizvo mai ati mukadzi anomuda, iwe wakati mukadzi unomuda. Ndizvo saka chakuswededzai kuti muuye kunoku kudare chii imi maida mukadzi maitaurana nanatezvara, nekuti iwe haungatauri kuti ndoda mango iwe usikadi mumango wacho. Woti hamango ndotema but mango ndodzida. Nekuti chatanga ndechekuti kuti avazouya kunoku vataure nyaya yavo inyaya yemwana wavo wakabereka. Imimi varume makazvidza imimi. Kusora chaicho chako mhando yepamusoro-soro. Iwe ndakakupa $700 nhasi unoswera naye here? Kukupa kuti chimboendawo hako kana kunotandara kwamatondo kana kuti kwamagayakaya kusina vanhu akawanda unoswera naye here? Hausweri. But zvemurida kuita imimi ndezvekuti muda kungwarira dare. Manje ndofunga dare remaenda harisiro ba ringwaririki ba, nekuti tagara tinozviona pano izvi. Mune mwana ari apa ada kuchengetwa une mwedzi usina kumuona, zvaane umbowo hwekuti anatezvara aritoziva kuti mwana udini hauchengeti. Handiti izvozvi zvimauya makagara panapa, asi kurora moti makabvisa $700. Mari nodochengeta mwana wacho pamwedzi. Regerai ndimupedzeri taura matasa ndode kuipendera. Pamusoro ini ndoda kumbobvunza hangu mamawo kuti temaiona mabhegi imimi yechibuda michete ano ari kuorora maifungei. Kuorora kunoendwa nemabhegi. Rutaura na mama. Wakataura mabhegi apa, anotakura kabhegi kadoko kakatakura here. Ndeka ndakaona. Saka hembe dzake dziri kuenda kumba kwenyu. Dziri kumba uko nemadhishi emwana nemanepkeni dziri kumba. Ndakafunga kuti ndakakuzwisisa nazvoti vanhu kutenda. Ngatidai zvimbuya. Imimi kumusha kwenyu ngepi? Pani. Pamarangi. Murume wenyu kumusha kwake ngepi? Pamarangi. Paakaenda kumusha kwenyu achinorora ndo maitire here akaita pane maitire akaita mwana wenyu kumukadzi wangu arora. Marorero akaita murume wenyu kumba kwenyu imwe ndo maitire akaita mwana wenyu here. Mafambire aakaita murume wenyu ndiwo here akaita mwana wenyu. Nemabhegi. Bhegi rehembe. Muchienda kororwa. Alright. Uyo achienda korora akaisa mabhegi mangano.
zvawakasvika kumba kwanate zvaro wakasvika uchitaura kuti nyiwo kuti mukadzi azosara isata pane zvaikonzeresa kusawirirana kwataiita saka dai makwanisa kuti batsiro tete chiona manje regerai chikupendera ndichipendere nyaya yako iyi ndichida izvi zvimwe zvacho zviri nani kuti muroorerane iyeyi munoororerana muchitsveruka hausiri munhu wekutanga baiwowe mwakawanda ari kuroorerana pamberi pedara pakazarana mwati apa taakutokubatai pahuro mukatichinjire mupakati watachinjawo maringe nemachinjire munenge maita munenge matobhadhara mari dzenzeroora wakoroora mwana wako achizodiri mwana weupenyu wake uzomushupa bao kana kuti uzondotora mwana wamahara vabereki vemwana takuende kokuchaja damage wakanga ari musikana ko yanga iri mbana here tataura nenini wanga ari musikana ndokuchaja damage bumbiro remutemo rinotaura kuti izvo damage kumatare kuno kusi 3000 upinde kukuroora kukanganisa upenyu hwemwana wemunhu that is 3000 uchida ndokuendese mberi wozwa kuti inobuda yakadini akafanana namatara acho bhadhara damage re3000 rekukanganisa mwana wemunhu kwawakaita dai wakaenda koroora nemwazvo muchinyorerana papepa waikwanisa kuchajwa 700 kana 500 damage muno matare yakuzi 3000 damage bvunza mabhuku emadzimambo ese maedmen ese anokutaurira izvozvo toende kouya unofanirwa kuti uroore mwana wako danga imari imombe ngani danga rababa andikana mombe 4 nemombe 1 yamai yemusana zvinozotera zvozoonekwa zvirezvo zvinondikana mudare muno unoziva zvinotaura ndanaka mwakutopinde mugwetera isusu mudare muno matikupi nguva yegore nekichidare musi wa2 takutokuda handidushengeta nyaya mudare mangu uchibhadhara uchifamba uchienda uchibhadhara uchifamba uchienda tobva takumurana tobva taenda kosaina mabhuku edu tobva tavhara kuda 3000 damage mombe 4 danga rababa nemombe 1 yamai yemusana waroora mwana wako waripa ukanganisa mwana wemunhu kwawakaita mukoma wacho taura tisi pamusoro yeidani chinoitika apa ka mari yakatobviswa because mari yakabviswa ichizi ari kuenda kozisa animukona mari yakabviswa ichizi ari kuenda kozisa isu hatizivi pautu hwavo kurongedzerana kwakaita mari yacho imimi yamurutaura mari yacho akanaka changamire masoko ari kutaura murumo akanaka teerera shamari teerera enza akushanda akuiti kuti usaumikise wanhu handiti mira kusashanda akuiti kuti ufambe uchimitisa wana wa1 number 2 kunoroora unotaurirana tezvara kuti tiri kuuya musi wa17 kana kuti vanokupai zuva rekuti mozouya musi wa22 imi manga makakumira zuva irimi mukapiwa nani mukazi munoya musi wani takataka kutombopiwa first day rekuenda tobva rakona tobva tapiwa futi rimwe day izwa shamwari izwa ndikutaurire iwowe kuzikana hakuna kuti kana $5 ziva kana dhora chairo marani mwangu munompa mhiri papo pane murume wakaroore mukadzi kuende koshuma nedhora kuti ndine mwana wenyu arugara kumba kwejoki kwakorozveshwa munhu ungakwanisa kufiromba kwangu kwakoenda mukadzi kwasvika kuti ndine mwana wenyu afamigi pamhiri papo iwewe kuenda kwemakaita $70 imari yakatowandisa asi chaidikanapo mwaida kuti munyorerane pasi manong'ona nzee chinyi mavhura muromo mapwanya musha mava muine listi yenyu dare yemuri ndipangizira pamberi pedare imi mamuna chemuri kundiratidza pamberi pedare ana tsana tori mwakandorapa mwana wanesendere mwakaonara hapana $70 yanga itori yegupuro saka takupinza pakuroora nedamage mobhadharira mukati mwedare makundikana kubhadharira neiyo musi wa2 ndokudai pano nemari
Iwo handitauri kuti handina mari handisiri kusenza. Waizviitire? Waimuchengeta sei mukadzi? Ana pakubvunza kuti waimuchengeta here wakati ndamuchengeta. Iwe usenza waimuchengeta sei? Unobatsirwa ndimai yako. Wakomani yatopera nyaya. Asi ndoda kuonesa kuti gupuro kazhinji rinotobviswa mushure monga makarorana. Saka hakuna munhu angambogara nehure rake iro pakuzoribvisira gupuro. Saka ini ndinotoona sekuti ka$700 kamakaendesa kakarige kuti mwana atengerwe seri rake. Mari yechikafu pamazuva makanga magara iwawo ari kumba kwake. Mama kaendesa chikafu. Mwana wacho wanga warumborhei. Wakwewo mwana warumborhei. Ako kakagwinya kudaro kudai. I70 iyoyo aitomboverengwi panojika muchese ichocho. Uchaita hako zvinodiwa nemwazvo. Utopfeka neleza kepe. Neleza kepe. Imari yekutoti mwana atengerwe. Kunodiwa mapamba. Kunodiwe chikafu. Ndo yekairya. $700 endo kaikalculate kana iwo haiukwani pa70 iyoyo. Ameno ndandavhara hangu asi kuvhara kwendaita neurombo. Mukadzi wacho atenda ndakupawo nguva yekutaura ndingandozwawo hangu. Magarire waita mushamani yaya ndapota. Ndonifungodzi. Ya inini kuti ndikwanise ndichagara mumushewo uye handichakwanisa. Auchadi? Handichadi. Chii chacho chimboitika mukati mwekurarama? Mukurarama kwacho zvazvisingatoraramikida. Kurohwa kwacho kana ukatorohwa mecho anga asikambobvunzi. Kana dzimwe nguva otomuti aitogona uronga ari pamba ari mumbama omuti buda enda tsvaga kwekuenda. Abuda oita kana 5 days asi pamba. Ndoabvunza kuti ko baba ano aripi? Ondipindura kuti baba ano asi murume wenyu. Munondibvunza kuti murume wenyu ndiri baba ano murume wenyu here. Inini kana muchionoti imba yacho hamusikuigona kokusiyana nazvo munei. Endai kumba kwenyu. Inini ndakatombororwawo ndikaenda 1 kake chipiri ndichiroro. Isei hedi manga mapedza nyaya. Ndazwa masoko azotongo budapo. Anotiratidza kuti mashoko yakana kuti titiwo kwamatasva dzosera mukadzi womunhu hazvigoni. Saka hedi manzwe mamataura ndinoona sekuti mamapendera dare zvakanakisa chose. Regai tingoti imi vanhu vekwanhengerekeni kwendisingachazivi zviri pachena. Rorai zvinodiwa. Isai zvinodiwapo. Musatunda kudai pano. Musaina mabhuku rora renyana matasva mwakutitambirira panapa. Amutambidzani uko bawo. Ndozisawo mafaira mangu. Aramba anondotambisa ana anu. Hanza yekuti unouya uchita una chiro. Musaina mabhuku. Mangoma wacho muite mawitness. Ndisainiro mabhuku mangu. Mukakundikana ku mukakundikana kuuya ndinokudaika iri kudare kwangu ndichionana nemi ndinofambidzana zvakanaka. Mukakundikana kuuya ndinokuchinjirai muoko. Muoko ndichaita hamuzivi kuti ndichaisa muoko upi. Munozondozwa makonzerwa masamoneka kuti makuyo ndodhonzwa. Kuti kwaita kuti ndizenge ndiri komberi chibriefa I will be there ngachibriefa matongere ndinenge ndakaita. Ndiri anotambisa ana anu ba.